kokuti dai ndaiva nesimba rokuti munhu ndimuwedzere mazuva okurarama, ndaiti Mnangagwa arambe aripo Emerson. Makanditeerera here wogara ndiri kutaura. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana yese emuZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Mutungamiriri wenyika His Excellency Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa vaunganidza madzimambo kubva matunhu akasiyana vachivapa midziyo yokufambisa. Ngatinzwei zvizere munyaya iyi. Chokwadi ndichireva chokwadi chaicho icho kokuti dai ndaiva Jehovha inini President Emerson Mnangagwa ndairamba ndakavachengetedza upenyu hwavo kuti vasvikire pakuti nyika ino iyi ipere nhamo dzose, nokuti vari kuratidza kuti vane chinangwa chokupedza nhamo muno muZimbabwe. Nokuti izvezvi kana pane chembere dzisingagoni kusvika panopiwa vanhu chibage, tinogona kuvatakurira nemota idzodzi tichinovapa pavanenge vari. Uyezve tinotenderera matunhu edu tichiona matambudziko anoitika mukati medunhu nokuda kuti tine motikari. Apa ndinoshayiwa kutiko ndingatenda sei kutiko Mwari vamuwedzere mazuva Emerson Mnangagwa okuti vaende mberi nokusimudzira nyika yeZimbabwe, nokuti zvose zvavanoita Zimbabwe yakanga yaminama, yakanga yatsveyama zveshuwa, asi vari kuimutsa chaiko iko. Migwagwa vari kugadzira, zvibhorani vari kuchera, zviri kubhogwa munzvimbo dzisina mvura, zhara yakatekeshera nenyika ino, asi hakuna unofa nezhara, nokuti izvezvi takasiya kumamisha vanhu vachipiwa chikafu chemombe, vanhu vachipiwa zvokudya zvavo, mombe dzichipiwa zvokudya zvisina kumboitika kubva takazvagwa. Saka tinotenda zvikuru hurumende yeZANU-PF, tinoitsigira zvakanyanya isu madzimambo, nokuti tinoda kuti nyika ino iyi kunyange ine yakatemegwa zvirango zvobupfumi, asi Mnangagwa unogona kuti asimudzire bufumi huri mukati menyika ino, nokuti muno munyika yeZimbabwe muno bufumi hwakawanda, tine zvicherwa zvakawanda, anogona kufamba nazvo nenzira yazvo. Ari kurwisana nevuori hwatova bushoma, nokuda kutiko ane njere dzaanopiwa nomusiki dzokutungamirira vanhu veZimbabwe. Saka ndinotsigira zvikuru chirongwa chinoitika chanhasi ichi kutiko zvirambe zvakangodaro, ararame kusvikira vision yake yasvika 2030. Ndinotenda zvikuru, ndinotenda Mwari, ndinonamata usiku nesikati kuti awedzeke mazuva okurarama panyika. Pamusoro imadziteteguru yese akaruwa chiri manyonga sekuru Parangeta nohoreka nomauyu ambuya nehanda, umambo hwangu inini ndo mhondoro, asekuru wangu vanhu nhaka yandagara inei wakasvikirwa nomurungu ainzi Edward Wiri. Vanhu vaiti kare kare murungu asina muibviba mabvi, kusvika nanhasi asekuru wangu wakapinda munyika, wapinda munyika. Nhasi ndazaiswa futi nomhondoro dzinokwana tsere, mambo unokapa nomhondoro dzinokwana 8 kubvira akaruwa kudande achiri manyonga, akaruwa nohoreka nomauyu hombiro gambara, ndo wakandipa chiremba chino. Umamba hwemhondoro hwakanaka, amugabe wakandisiya ndiri pakaipo ndino 15 years, kusvika nhasi ndiripo. Ini ndinosinzana mhondoro, anditsvage mushonga kana gwenzi, ukasvaka gwenzi uri mambo, kufa kwako kuri nyore nyore.
Nhasi uno motikari yandapuwa iyi naMunangagwa yaye China ndisinzana mhondoro nohurumende zvese. Saka aMunangagwa kuMP maelection yese kana pakauya ine kuche madhongo anoda kupi nokupi hawaruzeba kuMP takabatana pano zvese zvomusangano kana zipi nozipi hawajiwe because tinotanga tenda kumhondoro so tsika dzedu tenda kuti tokumbira kumhondoro kwachoko kuti ona yase kuti maelection yasvika toita sei tinotaurirwa zvokuita nomhondoro. Saka tobatana toita chinhu chedu chimwe chete. President hafa akajiwa kuMP ndinosenzana mhondoro dzinokwana tsere ndatsanangura zvese izvozvo. Umambo hwemhondoro haufaniri kubva ndokuti ndo unotipa mazano nouchenjeri noungwaru norugare hwese hwenyika kana mvura hwekumapako tinokumbira iwawo. Mhondoro dzinoona zviri kurefu isinoona zviri padhuze. Izvo zvimamanye tichipedza zvese izvi tirikuenda kugomba ambuya nohanda vakauya munyika muno izvo zvakabuda. Nhasi ndafara ndichipuhwa motikari naMunangagwa. Izvi marimwe zuva ndikwa kunorenjera mvura kumapako ndanga ine mhondoro dzinoti ane mauyu anohoreka karuwa ambuya nehanda vakauya pagomba apa. Hama dzangu madzimambo mukaita umambo hwekubvutirana haugare haurarame ba. Umambo mhondoro haubate kushonga haubate gwenzi ba. Unongozviraramira zvauri izvozvo. Ndizvo zvandakaita inini. Saka nguva ino ndoda kutenda hangu president kuti maita matipa makumbo marefu yokuti zvese zvinonesa mumusha zvinofamba zvakanaka maita basa. Ndini Chief Chipadze ndinotenda zvikuru nebasa rataitirwa nababa aMunangagwa rokurangarira madzimambo kuti vavape nzvimbo dzavo idzo dzakanga dzapambwa nevapambevhu. Seso kwaChipadze takanga tabviswa mubhindura munyika yedu muna 1902 ndokubva taenda kunonoiswa pasi pamambo Bushu ndo patanga takagara. Zvino nokuuya kwenew dispensation takadzorerwa munyika medu na president vedu aMunangagwa. Saka taakufara zvikuru. Nyika yedu yokwaChipadze yakanga yatorwa muna 1902. Saka aiwa tinotenda tapiwa motokari dzokufambisa takuti vana vanga vachirwara zvipatara zvasati asi tichiri kure chipatara chedu, asi munhu akarwarirwa ini samambo muridzi wevanhu ndinotongoshandisa motokari yangu iyoyi kuti titakure varwere vachienda kuzvipatara kuti vachengetedze upenyu hwavo. Ine ndiri kutenda new dispensation nebasa guru rayatiitira rokutipira madzimambo vedu tsoka dzekufambisa kuti mabasa avo mukati menharaunda zvirege kunetsa, vaite nyore pakufamba chero kana dai vakashedzwa kupi nekupi. Izvozvo kuburikidza nababa aMunangagwa zvinotendwa. Tinongoti baba aMunangagwa dai Mwari vavawedzera mazuva nemwaka yekurarama. Ndini mambo vachizungu ndiri kumberengwa west. Ndafarisisa kupiwa tichipiwa moto akasiri kukutanga takambopiwa the first one second term now kupiwa mota idzi na president. Saka vapresident vedu vaiti Munangagwa vanokoshesa madzishe madzimambo. Saka tozvikudza tovada zvisingaiti. Ndine problem yokuti paarea yangu dene zvanga zvichiita ndaiti kuda hurumende ngatibetsera kuti yotigadzira dhamu because vanhu vokwedu mvura yese inona inotoenda hapana madhamu. Panongova ne dam bridge rakavakirwa manje. Saka dam bridge racho haribetseri because toda kuti kuvhagwe tigone kuti tirime nenguva yenasi almino tisamirira mvura inobva kudenga
tizviriritire isu. President vanokoshesa zvundo ramambo, saka mazvundo ramambo ringamirira mvura yakunase tichitiwa madhamu tirime zvundo ramambo kuitira kuti tivabetsere kuti vanhu vasafa nenzara. Kwatinogara kucommunity kwangu inzvimbo iri kure nezvipatara, iri kure zvakare nezvakawanda, saka vakawanda vaita matambudziko ekuti vakarwara, dzimwe ngatiti kurwara, munhu aigona kushaya chokufambisa kuenda kuchipatara, vanhu vakazogumisira vakufira mudzimba. Saka nemota iyoyo ndichange ndakubatsirawo vakaita saivavo. Chechipiri, tine vana mai vanenge vakazvitakura, dzimwe dzenguva vanga vachibatsirwa mudzimba kana kubatsirwa munzira chaimo vakatakurwa nemabhara kuenda kuzvipatara. Saka nechipo ichochi ndichaita kuti community ibatsirike zvakanyanya. Saka ndinotenda zvikuru president nezvavatiitira izvi, ende tine zvakawanda zvandinofanira kunge ndichibatsira community nechipo chakadai, because hachisi changu ndega, chipo chemhuri yese kwachisunga. Saka ndichaedza nepese kuti ndikwanise kubatsira panenge pachida kubatsirwa nemotikari iyoyo. Ndinoda kuti nditi kumhuri yeZimbabwe, makorokoto zvikuru kumadzimambo akwanisa kunge achipiwa motikari pazuva ranhasi zvichibudikidza nepfungwa yemutungamiri wenyika. Ini ndinonzi Chief Nemauzhe, ndinobva kuChivi District, Masvingo Province. Ndanyanya kufara zvikuru pandawana motikari inoita kuti basa rose randakatarisirwa kuti ndiite sachangamire ndichange ndakuriita zvakanyorovera. Zvakare mota iyi handisiri kuti ndichangoti munhu wese wangoda kuti andiona kana parodhi wototi hai nokuti imota yachifu wedu vongomisa. Iyi ndinofanirwa kuziva kuti munhu uyo unenge arwadziwa ndega ndimubatsire, kana watawo urwere ndikanzwa ndomubatsira. Ndo zvandinotarisira. Zvakare ndoda kukurudzira kuti vanhu vanenge varimo munharaunda dzinenge dzina mambo, itai kuti road dzinofamba motikari kunyangwe dzinoenda kudzimba dzenyu mumavhileji enyu ngadzigadziriswe dzinake, kuti kana ukaita problem inogona kuti mambo vanoda kuzokubatsira vaone masvikiro avanoita panzvimbo yako. Ndo zvandinokurudzira kumhuri yeZimbabwe, kwete kwaChivi chete asi kuti nyika yese. Ndo zvandinotarisira kuti zviitike saizvozvo. Ndatenda hangu.